mumusha isu tisingazive vakaita zvavakaita vakanopinda muzombwe imba yatinoitira matare emvura vachinomberera vachiita zvavaiita isu tisingazive wakabvapo wakaenda pachigaro patinoti pamutoro patinoitira zvemvura izvozvo zvakare vachinomberera vachiisa zvavaiisa izvi zvakaita sefodya inenge mbanda. So kubva ipapo zvakazenge zvakuzonoitika kuseri vakazova nekudeuka kweropa zvichireva amai vake vakazosha kuseri kwebasa iri rakanga raitwa nemuzukuru anonzi Oscar Nyakutonga. Oscar anogara muShameni Kwete. Saka simba rekuya ichiita zvakamuShameni aironazi handizivi. Anga asina wemhuri Kwete. Anga rege anga ine n'anga yaanga inayo. Oscar makadini waOscar akadini mambo takasimba ndikweri ndime kupinda muShameni asekuru nemwana ishora haisiri shuwa pamambo chichareta mambo pamusoro iyi inini ndiri muzukuru waChikumbu. Mai wangu ihanzvadzi yaana baba wavo. Saka zvakaitika ndezvekuti mai wangu paakaroorwa mumusha medu ndibaba wangu, mai wangu akatanga kusvikirwa nesvikiro rainzi Sakureba raiti nderemvura rinoronga matare maChikumbu. Baba wangu ndokubva adaidza vana Chikumbu wana baba wavo ava kuti ndo zvaakuita mudzimai wangu. Vana Chikumbu vakauya vataura kuti mudzimu uri kubuda pane mukadzi wako, chokwadi tinouziva. Waibuda pana baba wedu asi baba wedu vakashaya, saka ndo saka vakubuda pane mudzimai wako. Asi iwewo unotenda here kuti tigadzire hedu mudzimu uyu ubude panani? Pane mudzimai wako uchigara naye muno, asi rinenge risiri svikiro remunzvimbo ino nekuti muno mune svikiro remu. Unenge uchitonga matare ekwaChikumbu. Baba wakataura kuti kana usiri urombwa kana usiri mudzimu unonetsa, vanatezvara muri muda kugadzira mudzimu wenyu mumusha mangu, inini ndinotenda. Chokwadi vana Chikumbu wakauya mukabikwa doro mumusha medu, wakatenga machira avo, wakauya wakafukidza mai wangu, wakagadzira mudzimu wavo. Mudzimu wavo wakashanda uri mumba medu kwemakore nemakore, uchienda kunoita mabasa akasiyana siyana kumusha kwana sekuru ava, kusanganisira neni ndaitofambawo nemudzimu wachiuyu wanditi ini ndinofana kunga ndichiuridzira mbiri chizviita mumusha mavo wana sekuru ava zvavanoziva. Nekufamba kwenguva mai vakakura, kufamba kuchisoenda kuchinetsa, kufamba kuchisoenda kuchinetsa, kufamba kuchisoenda kuchinetsa, vachichembera. Wakasvika pakurwara. Wasvika pakurwara kwakunga vari kuita, takabvunza mai kuti mai, zvamuri kurwara mune mudzimu wenyu wamunawo uyu, mune machira aya akasiya aiswa nevanhu vekwaChikumbu aya munoshandisa muri muno. Saka isisu tiri kuona kunga vanhu vekwaChikumbu havasiri kunyanya kuoneka seuwandu hwavo kuuya muno. Mai vakatitaurira kuti sekuru vachazokuudzai. Nerimweni rezuva pakaitawo rimwe dare, sekuru wabva wabuda, sekuru Sakureba vacho mudzimu wamai vedu. Tikati zvanaka, tikati sekuru kubuda kwenyu kwamaita uku, isisu kufambidzana kwataiita nana sekuru wakuru pamatare enyu, zvinezvi tiri kuona senge kunga zvadzika kwasara vana. Imimi homwe yenyu ikazomuka isiripo, hazvizotipi dambudziko here? Sekuru Sakureba vakataura kuti ndichakutsvagirai munhu wamuchazoshanda naye anenge akatungamira matare angu, nekuti mumusha mangu dzimba dzangu dzaita mipatsa, isisu hatina kuita simba nazvo. Hondo yedu yanga iri pakuti kana mai vaizenge vasipo. Saka nenguva nekupedzisira pakaitawo mwana wavo muyera nyati paunyati hwavo hwekwaMakoni, kwaanotaura kuti inini ndinoyera nyati mungo wakazara.
wemamakoni, mai vedu isisu Sakureba. Akauya achifambidzana namai achibatsirwawo, achiuya achifambidzana namai achibatsirwawo. Makoni wakazouya, paakauya pabva pazoitika nyaya idzi. Aibva asvika tikati sekuru Makoni mauya, zvikanzi tikati asi mai ava kushandira kwavo zvinezvi kwakunetsa nekuti vati kurei. Saka sekuru hatisi kugara takataura nawo pamataurire aitaita kuti bvu. Zvikanzi naye ini ndine matambudziko angu andinawo, regai ndikumbire. Wakakumbira kuti sekuru ndoda kumbotaurawo nemi. Mai vachembera kudaro, sekuru wakauya zvechokwadi, wakataura matare awo namakoni. Makoni akati ini ndakasobatsirwa baba vangu mudzinza rino iri, asi kwandiri uko ndiri kunzi handina kutenda, saka ndoda kutenga mombe yekuti nditende ani sekuru Sakureba. Akanzi go ahead. Isusu takasimuka, sekuru Makoni atitaurira. Tikati Makoni, nyaya yako iyi yakanaka. Andruda. Andipo. Yes. Wakundipa background, ndaizwa background. Good. Asi nyaya iri pekuti wakapinda muzvombe iwewe Inanga. Right. Mushama ana sekuru. Very good. Wana sekuru wasingazivi. Ndipo ndozoti ichokwadi here kana kuti manyepo. Iyayo manyepo, munhu akapinda muzombe haisiri n'anga. Zvakaitika changamire, regai ndichitsanangure. Hauna kana pasina chiripo hauna chekutsanangura. Asi kana chiripo unofanira kutsanangura. Saka iwe ukatega nditsanangurika, it means pane chiripo chaunoziva. Saka kana pasina hauna chekutsanangura. Saka isusu tiri kuti nyaya is not about apinda mundiani. But nyaya iri pekuti apinda with whose authority. Ndiani authorize kuti munhu iye apinda imomo apinde maapinda. Ndo pane nyaya ipo papo. Regai nditsanangure mambo. Munhu akaauthorize munhu iye kuti apinde imomo handisirini pamambo. Asi kuti munhu akaauthorize munhu iye kuti adzike kunopinda muzombwe, achibva pazombwe achibva aenda kumutoro, ndisekuru Sakureba. Sekuru Sakureba uripi? Sekuru Sakureba. Sekuru Sakureba homwe yawo ndiwo mai wangu wakashaya. Aiwa, ndosaka ndikubvunza. Izwa zvama. Sekuru Sakureba akabuda. Izwa. Abuda. Abva ataura. Asi anopinda mushama chikumbu. Ndikuti abuda anopinda mushama chikumbu. Akapinda nani mushama chikumbu. Zvapindira mushama chikumbu zvinofana kuzoitwa nana chikumbu. Zvinofana kuzikana. Zvandiri kuedza kutaura mambo, ndiri kuedza kutaura kuti mudzimu wavo unonzi sekuru Sakureba ndiwo wakatuma Makoni kuenda kupinda muzombe. Makoni asipinda muzombe rekwa chikumbu. Akatumamirwa nani? Inini handina kumutungamira, nchanguva kuri kungofambawo chete. Handina kumuti handiyapo nekuti Makoni akanga agara achipinda mukati. Babo. Usaite vanhu vapenzi baba. Ndinoziva kwako iwewe. Dai vana sekuru chikumbu wakabva kumba kwavo neshayo yavo, wobva wasvika wapinda mukicheni mako iweusi, wobva waita zvauta muchikicheni mavo, wokwira muchikuwa chako, wobva wapedza wobva waenda kudare kwasekuru wako, wobva wasvika waita zvaita, wobva waenda, wobva wabuda, wobva wadzoka pachikumbu. Waiita sei? Aiwa, pandiri kuramba mambo. Hausipindwa. Hautange nekuramba. Ndati dai vari vana sekuru chikumbu wauya nesvikiro ravo kumba kwani kwenyu, wobva wasvika wapinda mukicheni mani menyu, wobva waenda kuchikuwa, wobva waomberera kuchikuwa, wobva wabuda mukicheni, wobva waenda kunoitwa dare rasekuru wenyu, wobva wasvika waita izvoito, wobva wabva ipapo, wobva wadzoka kwachikumbu. Iwewe waiita sei? Aiwa, ipapo ndinoti hazviiti. Saka sei unoda kuti iwewe zviite kwachikumbu zvausingadi kumba kwako? Inini handinoda kuti zviite kwachikumbu, saka sei ndiwo wakatungamira. Izwa shamwari, kana mudzimu uri wawo ndiwo wakapa instructions. Waisafana kupa iwewe instruction. Inini handinopa instruction. Waifana kupa wana chikumbu instruction. Because mudzimu wawo hausi mudzimu wako. Saka wai mudzimu wangu wanhu uchipa iwewe instruction usiri wedzinza iwe. Uri chikumbu iri. Inini mambo handisiri chikumbu. Saka ndikoedza kutaura nezvauda kuramba ka.
ndezvekuti ndakapiwa mainstruction whether mudzimu wabuda kana kuti hauna kubuda. The fact iripo ndekuti iwewe ndio wakaperekedza munhu akabudirwa kunopinda mushame ndozvataura kuti iwewe sekuru onini mambo munhu akaenda uko anga asina kubudirwapo. Munhu akaenda kopinda muZombwe anga asina kubudirwapo. Ndiani? Ndiani? Ndimakoni. Akauya sei Makoni asina kubudirwa? Makoni akabva kumba kwedu kuna mai vangu inini. Mai vangu ndiwo wakasvikirwa nemudzimu wachibva wachiinstructa Makoni kudzika kuvhunga. Makoni asina kubudirwa. Aibva taurwa kuzi Makoni, hona nyaya iri panapa ndeyekuti inini homwe yangu yarwara, saka nhau iri panapa ndeyekuti ndoda kukutuma kuti uende kuZimbabwe. Ukabva kuZimbabwe ubvaenda kumutoro, ukabva kumutoro ubva wadzokera kumba kuno. Ndo mafambire akaita zvinako. Mumushame wavo muna kupinda munhu wakasvikirwa. Makoni ndiani kwachikumba? Makoni wanoita na baba nemwana. Wata baba nemwana? Wanoita na baba nemwana. Asi ndiani? Uyu ndimakoni ka? Ndimakoni. Uyu ndiani? Ndichikumbu. Saka simba raMakoni rekupinda mumusha machikumbu asina wataurira machikumbu ndiro tinotaura kuti simba yes kune munhu akabudirwa ukatotaura asi aifanonga akataurira wana chikumbu tona chikumbu shawiri renyu riri kumba uku riri kutaura kuti zvakati anditika wana chikumbu wotodzika ikoko wotaurirwa because wana chikumbu aifanira kutobva naMakoni uku wachiziva kuti Makoni misheni yake ndei. Ipapo manje mambo ipapo ndinotaura kuti inini ndakawetewa mudiki nekuti ndakati semunhu ari kutaura nemudzimu wake zvinhu izvi handigoni kuti ndizvipikise. Handigoni kuti iri pekuti muzukuru pakafamba iye Makoni iye wanga uri kweli pakafamba ani Makoni iye Makoni ndakandiripo ndosaka uri mudodari muno ndakandiripo asi handina chandakabata zvekuti hauna kuti wakabata zvabasa yaingonde kuti wakapinda muZombwe ndopane nyaya wakapinda muZombwe without the authority yewanezveZombwe ndopane nyaya ezvokuti unofamba nemunhu akabudirwa nechii hazvina nebasa nematare zvaoneka chivanhu vanotoziva kuti muti umwe naumwe hautangi nekupinda unotanga nekutosuma musati maita zvamuda kudini ende nini chandinoziva kana svikiro riri svikiro remusha wakachikumbu raifanira kuti Makoni enda wodaidzwa nachikumbu worongerwa una chikumbu ndinoti muende paZombwe munoite zvakati mobva ipapo muite zvakati. Saka iwe uri kuona zvandikudzwa zvandikurapa ndizvokuti svikiro remusha wakachikumbu harinopi instruction kuna Makoni anditi iro riri svikiro rikwani andimira haripi instruction kuna Makoni iro riri svikiro rekwachikumbu yezvinhu zvoda kufa mushamani machikumbu because munhu warutaura ada kufa uyu andika munhu ane svikiro uyu ada kufa haasi mwana wekwaMakoni ba mwana wekwachikumbu ada kuripleswa nemwana wekwani wekwachikumbu haasi kuripleswa nemwana wekwaMakoni. Saka mamboka munoziva kuti tabva ipapo regai nditaura zvekubva kana kuenda zvina basa wopindura tati mwana ane shawi anditi ndi mai wako mukunda chikumbu shawi riri pari svikiro riri pari ndere kwachikumbu harisire kumusha kwababa wako harisire kumusha kwaMakoni andizvo. Saka shawi iroro raakubva kana rataisana nenguva yekuti raakuenda vanhu vaifanira kuudziwa ndovana chikumbu kuti vana chikumbu itai redi inini panapa ndakuda kudini ndaakuda kuenda kana ndaakuenda shawi richadzoka kumba rinofanira kuona pekunodini pekunogara vana chikumbu woprovider that transition yekubva uku kuenda kupi uku because right now mapinda kaiona Makoni matopira kuZombwe unopira kuchikuwa chisiri chenyu maipira muchiti chii zvakaitika apa mamboka Makoni paakaenda uku inini
ndakasvika ndichiteerera kuti ndizwe kuti Makoni ari kuti wakateerera kuti whose authority zvakafanana nekuti uyoyo woyapana pokumira pamberi pana wotaura kuti waoneka uri mubhedroom nemunhu iwewe, waoneka uri mubhedroom nemunhu iwewe, baba muridzi webhedroom hamo, asi iwewe nemuzukuru wemuridzi webhedroom ndimaoneka muri mubhedroom. Uchibvunzwa iwewe kuti iwewe mubhedroom wanga waenda kodii muridzi webhedroom musina, woti ndaida kuzwa kuti muzukuru angati tinoda kupinda mubhedroom angakutaura kuti chii. Kana wazwa kuti ada kutaura kuti chii wozodii. Alright, izvo makapinda muzvombo wana chikumbu hawapo, handika basa kurangarire kuzwa izvo wakazwa wakazodii. ndakatsanangurira sekuru ende Makoni aya haana kuperera ipapo. Mira uyu munhu ari hwanu haasi yechikumbubo, unozwa, uyu munhu ari hwanu haasi yechikumbubo. Chikumbu imhuri. Kana munhu womutaura svikiro remutaura harisi svikiro remhuri wani, isvikiro remhuri yese iri machikumbu zvekuti rinokwanisa unogara paanyone machikumbu. Saka ukataurira uyu kwawo zvakutonga izipi uyu ndokwariri kuuya kana ndokwarinokontrolwa svikiriro kwete zvemwana nauinekerita ndekuti isusu tinosumawo sekuru ava ndo vakuru vanenge vari padhuze, wozotorawo zvemasoko uisa kumhuri yavo. Kusuma kwakaita sekuru ikoko ndokusuma kwaifanira kwakaita sekuru, kuti sekuru tiri kuti tipinde mudhongwe, sekuru otarira chii asi manje sei wakaita the reverse. Zvakazoitika mira sana kuteka zvemunani kana uitozwa kuti kunosumwa handisi wakambomupfuurirei uri kunopinda muzvombwe rake zvikaemeka senze kuti dausuma munhu ndabva kuchokwe kako hatinonga isusu manje uyu Makonika aripi Makoni wacho Makoni haapo uripi amene kwano kwanza ari kusenzera aiwa tinoda Makoni nekuti mungatibatsire mambo iwewe naMakoni muri tumuruzivana. Alright, chimonditaurira wamwe inini hangu ndinofamba nenzira handina unozivawo akaziipa makapinda mushomba handika kwakateerera Makoni zvakapinda achikombera munhingirikini muzombo mwewo akangopinda achikumbira kuti sekuru sakurema ndikumbira kuti munditungamirire basa rake. Akadi kuzvitaura ari kumba kuna mai vako akanga azigadzike iko aya aitaura ari ega asi takambobvunza mira iwe shamwari ndati iwe wati ini ndakangoenda kozwa zvaiitwa ndiani ndiMakoni ndikanditaurira kuti Makoni waitinyi Makoni waitinyi taura zvaitaura ndinotaura kuti aikumbira kuti sekuru sakuri padai munditungamirireo aiwa izvo zvakanga zvatoitwa kumasure mirai uyu munhu itsotsi mira iwewe wati munhu akatuma Makoni akanga atumwa nenyaya yekunzi munhu akatakura svikiro wakurwara wakuda kutamika, chienda unoite zvakati nezvakati handiti. Asi abvawo kuti iwewe Makoni aisvika muzvombe wosvika kuti nditungamirire kuti izvo zvakuzvifamba zviro zvipi manje iwewe Makoni wauya koti watumwa kozi ndotaura kuti wakomana nguva yakukwana izvozvoakuenda manje handiti akazobva ipapo achibva aenda kumutoro ndokwakanzi akapiwa fodya nawo mai vedu ava abvanzi unoenda uchibva unoisa mashizha matatu ekuti chii ukangoisa mai kwati unondoisa mashizha matatu uchibva waombera chamasimuka haana zvakambodzi anotaura
kuzvombe titaure mwana wati kuzvombe akati kuzombe ndiko akasvika aiombera chete ana kuisa foja achikumbira kuti ndiri kumbira kuti munditungamiririwo basa rangu sekurusakure raari kwaari kushanda achakopira kwachikumbu kokupira basa rako anobatsirwa kumbawo aigara achibatsirwa anobatsira aitozviita mai anoziva mbwimbo nenditeto aita aishopera sekuru razvisingaitikie izwa zvakutaura shamwari zvaitika izwa shamwari aibatsirwa isusu vakomana kuti nyaya iite kirira tora makoni uyaina makoni padogwe makoni paipinda muzvombe anga akutaura kuti chii chakatumwa kuti ataura mungatibatsire because uyu arunzanzata ngatibatsire kusatoziva mamangu because nyaya yacho ikanga isingakuudza mungwagwe pamusoro yechanani ndinoitwa Alexi zvomataura zvokuti makoni auya mambo ndinotenderana nemi nekuti zvataurwa namukomana kusvika nyakutombo kusvika kufa kwamhai handiti makoni atati naye akati makoni aigara pana chikumbu awaigara tibva tambotongeswa dare iri sematongerwo etinoitwa namambo Mutasara makoni arimo awa kutonga isisu chii wazukuru wavo makoni aibva ati mirai wana chikumbu musanetsana newazukuru wavo mirai ndikutsanangurirei mapindiro endakaita mumusha menyu vanasekuru dai vataura kuti iwe hatina murume wati kuda kudini kunzwa kwauri waibva waramba makoni aibva adini aibva anyarara makoni wakatopinda mumusha mana sekuru avo sezvirutaurwa izvi aienda kopinda muzvombo makoni wakazotodzoka akauya akawaka zombwe iroro wakatumwa nemudzimu yaunzi ndodozoti machira ako kana ndafa aende kuzombwe saka iwewe ndodzodzike uende kuona zombwe iroro akadzika paya akaona zombwe iri nasekuru avo akazotoenda akadzokera akauya akapfurira zombwe riyai ishemedzani wanga waripo akati zvinhu zvandiri kuita dosiya ndapedza zvinhu zvandakanzi nemudzimu wenyu ndiite ndapedza amwambo pane pandabati awanhu zvimboda kutaurwa nawo pasiri papublic panapo awananya kutombwa makoni atidi kumuona munomu akavanongoya kukoti chete vanhu vari kuwakisa mazombo munomu ava wana ajenda yakapfuura zvatiri kuona padare panapa ava vanavo vane nyaya makono omurutaura ndeupi makoni anonzi kamba ndevemamutasarika ndekwa makoni ndekwa makoni saka makoni akuya kwako akazvombe mamutasari muno akapiwa mainstructions wekenge mudzimu wavo murikona rimango nyaya murikona kana kutongwa kwairi kuti vanyaya ichinzi makoni in'anga mambo murikona roti isisi takatombogariswa pasi ndivana sekuru avo vana sekuru avo vaibva vangotitonga nyaya iyoyo guys tatombotonga nyaya murikona nyaya yamurikona samoni riri muno harisiri kutanga ndine rimwe samoni rakatomboya rakamboenda kune umwe ishe isisi tadzokera rechimangwani kuuya kunonzi kuhamiro takatosvika tikanga tatonyorerwa bhiri rakanga tapiwa ndivana sekuru vati munofanira kuti bhadhara 560 medzano uripo nditaurire watizano pamusoro yechanani nawe kutaurwa iyi ndakatanga kuzoiziva mumashure mekunge tetebhuru hawafa pavakauya vachizotaura kuti tarasikirwa tetebhuru after mwedzi atonyirwa ndikatovapa mhosva akasvika ndiye chikumbu uyo makagara pasire ndiye baba kune ava vana varapa ndiye aivepo namakoni wachiita zvesezvi ivawo baba saka pavakazouya kumba wachiti takanzi isusu nemhepo tizopfirira imba iyi wakasvika wakasuma shuru tikadzika nawo ndikanotora baba nezambe anowa mundiye munhu mukuru kunawo wese asara muera nyati ari kunoku kwaMutasakura saka takaenda tese panzvimbo ipapapa wakaita basa rawo rekuturika kuturika hakusi kuwaka ragara nanga riripo saka raichikuturikwa nekupfirwa nekuti mhepo yanga yati machira angu ndoda kuti azochengeteka uno kana makaturikwa nekuti denga ranga rapera papasina denga saka ndo basa randakaziva nawe kwachikumbu panyaya iyi ko makoni kupinda pa makoni ivo vana chikumbawa inyati
ndiwo imba dzavo idzodzo. Saka vanogara kuno chigariro wakatogara kuno muchingwe kwaMutasa. Havana chavo chavanotoita chekuti chinobva chinobira kubva kuna Makoni mambo vanotozviita zvemaMutasa zvinhu zvavo zvese. Saka homwe yasekuru musakuremba ndiani izvozvo. Because isisu Makoni akangoya ndicharuka unobatsirwa. Homwe yatete iri papi. Hapasati pane homwe yagarwa natete izvozvo asati ndazvinzwa. Asi pakugadzira chete kuti machira ake achengeteke muZongwe imomo. Zongwe ragara ranga ritoripo nekare. Asi akapinda sei mushamba nachikumbo sikazi? Kana akapinda mushamba nachikumbo asingazivi ndinopokana napo nekuti baba wakagara apa ndo chikumbo wacho. Iwo wakagara pasapo. Ndo wanogara pamusha ipapapo. Saka ndio wakauya na wakasvika wakaudzwa naMakoni kuti tauyawo tatumwa nemazwi akati toda kukumbira kupinda muZongwe. Ndio wakavhura Zongwe wakapinda. Saka wanotaurira muzi. Saka nemhuri yavo kusapana nawo masoko nemhuri yavo handizoziva hangu asi chikumbo akanga aripo. Mira munomvurire munomupindure sumuka chikumbo masviteka pamusoro wemako zviri kutaurwa nemuzukuru wangu yakutombo ndini Michael Chikumbo, ndini baba wasara kuwana wese wari apa wese avo vanoona mukoma wangu. Saka inini musi wadzika unya kutombo neMakoni, inini ndakandiri kunhamo kwanyamachiva ndine uyu mwana uri apa uyu wakatodzika inini ndisiripo zvokuti wakavhura Zongwe inini ndandisiripo. Nini handizizipo wakazodoniterawo kunhamoko wachitobva kuZongwe ndiri uye pai muzukuru watobva kuZongwe asi mazwa zvataurwa naShemedzani kuti anga ari kupa mainstructions iyayo kuna Makoni imhepo yacho. Saka ininiwo semuzukuru inini handakatadza kupikisawo hangu. Ndeyekuti ndakatadza kupikisawo. Iwewo uri muzukuru pachikumbo. Ndizvozvo. Hausi chikumbo. Une kumusha kwako. And on top of that, svikire raunobva wada kuremekedza kuti ranga rikutaura hariside kumusha kwako. Interest yako nesvikiro riside kumusha kwako nderei? Ndimbuya wako fine, but svikiro rikutaura riri pana mbuya wako hariside kumusha kwako. Ndimai wako, but mai wako svikiro riri paari ndere kumusha kwake. Harinei newe. Your interest nesvikiro rekwa chikumbo riri papi? Inini mambo isisu tichigarawo nesvikiro iyi taindonzi tiri kuchengetwawo naro, uyezve svikiro iroro kufa kwakaita homwe yesvikiro iroro. Isisu tichitori nemutoro wekuti titori nemachira acho anofanirwa kutoenda kwevanhu ava. Alright. Makazi wakaizvongera kuti machira azogare muZongwe. Ndizvo? Ndizvo. Ada kuendesa machira ewo muZongwe. Right. Patakabvunza isisu pakauya sekuru ava kuti machira acho kwaChikumbu zvamuri kuti dzimba dzenyu dzine basa achapiwa machira acho ndiani? Sekuru iwawo, sekuru if I am not mistaken, makataurwa kuti machira anotorwa neni. Muchibva maenda koaisa pane amwe acho. Ndizvo zvakakutaurira sekuru pamudzimu wenyu. Ndizvo. But my wife, my wife is not about kuti achaenda kunani. Because it's obvious kuti baba kana paine zvinhu zviripo zviri pamutemo ndokwazvoenda. Asi dambudziko rangu ndekuti imi matombopinda muZongwe macho. Handiti wana chikumbo chawapo achanouya kotora machira iwowo kumba kwenyu, handiti achimaomberera wozomatakura kuya koaisa muZongwe ramawaka imimi wamusiri wana chikumbo. Ndiani?
because iwe uri kuona nga zviri easy ukuona tsvimbo yangu iri uri kuona tsvimbo iyi haitobatwi nemunhu wese wese mai ine wanotoibata tsvimbo iyi nevamwe vasikatobvumiri uibata tsvimbo iyi akaona uzatuta saka iwo machira emuinawo akafanana nechii netsvimbo iyi pane vanobvumidzwa kumabata nevasikabvumidzwi kumabata sei kumabata pane vanobvumidzwa kuita chiwanhu chacho nevasikabvumidzwa ndosaka ndokuti kana imimi maakuzvipa simba rekuti maakutonogadzira pari kugara tsvimbo idzi waridzi wacho wetsvimbo dzacho havasi kuzviziva maakutovaka zvombwe waridzi wacho wezvombwe havasi kuzviziva tete wangu ashaika asi raifanira kunge rakatovakwa chiri mupenyu ndo waida uzoka aiwa waitira hembe dzavo dzakanga dziri kwedu izvo iwewe unonzi unovake zvombwe kumba kwamai inini handinowana mai wacho makoni uri kuwakaka ndizvozvo akanga ari kuvaka vari vese makoni nechikumbo iri uyu chikumbo choirapo uyu mudhara uyo muda kumushandisa asi inini handisii ndakaauthoriza kuti zombweri wako bira uyu mudhara uyu muda kumushandisa ende mudhara utakachenjera unobatiswa moto akatoba urizwa mudhara usakachenjera iwewe mudhara munhu unemusikazwa unobatiswa moto unonzwa mudhara usatobatiswe zvese zvese unoenda kubatiswa machira iwo kugadzira machira unowaziva nezvavo machira acho paanogara unomaziva machira atete unowaziva here paanogara unowaziva unowaziva asi unoziva here paanogara uzangogara mukitchini make saka kuzombuka kotsvake kuzongwe ndo mumba yemaganzo acho ndimo mubuya aitwa maganzo andimanofanira wachigara machira azara pana kuzonogara zombuka ndo zvandoda kuita matraditional kwanza saka machira mukaunza mumvura munobikirwa doro remaganzo maganzo moitire woza zvichatovasa kana yatozhombe harichatoiti machira netsvimbo tsvimbo dzinopinda musoro ngomuitwa ratoro doro richipera tsvimbo dzinodzoka kwadzogara saka machira yada unogara kupo omwana machira aya kana ainge auya togona kuachengeta kana kumba kwangu wewaza kuremba machira yake bambo imini mune interest nechiro ichi taurirai mhuri kana muine interest nechiro ichi chibatei nenzira yakanaka or else munokwanisa mhuri unozwa bambo or else munopekwanisa chii un'anga kana muri kuhuda hutorei asi kuchizikana nemhuri yese kuti ndii matora machira musaite zvokuti vanga munotora machira nechitsotsi muri kuwada here machira machira aya ndati machira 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 mutema chanozanozoka kumusha uri kuhada here vanoti pakainizogona kuandisa kana kumataka kumotauro aingi mataka vamwe homwe inenge ine svikiro anditi painofa panosikwa doro andizvo modaidza vanoziva wokubatsirai homwe inobuda imomo kuzvikuenda panani ndianokomovabva pamunhu kwete madhaka hamungototi machira kuenda kuturika muzvomwe muruite bambo musarombera zviro izvi garai pasi garai pasi bambo hazisi izi babambo zvomunokoraizi
ndambobatsira yamataura emachira zita ndiripo Nyakutombo mukoma wako naurwa yamataurwa emachira iyi Sakureba uyu aifamba nemasvikiro edevedzo kunonzi kwaChavinuka ndo anaifamba naSakureba munyaya dzemaganzvo achiti kunyachibva kwaChikumbu chichichi ndo aifamba naSakureba. Saka vakasiya kuti panhoroondo panhorwa yemachira vakasiya kuti panhoroondo yemachira machengeterwo angoitwa. Vakati mukamada kuchengeta machira aya please tapota yedu musandoti munhu andosvika idini ainokora machira oenda nawo kupi kumba kwake. Machira aya munotora Chikumbu munotora machira mouya nawo kudevedzo masvikiro ese aripo midzimu ese iripo yokurongerai machengeterwo achazoitwa machira aya. Ndo marongero takasiya tadini tatoitwa. Saka titori munzira nemugwara. Iwe uri Nyakutombo? Ndi Nyakutombo. Iwewe simba rekutaura nyaya yemachira yepaChikumbu simba rekutaura nyaya yemachira yepaChikumbu kurongerwa kwako iwe machengeterwo emachira aya simba racho rinotoda kupiwa napaChikumbu maripo wazukuru inini vana vasakureba right. Chiri kuita kuti nditaure masuku angu echekudai izvi machira aya tinawo muimba yedu. Saka ndiri kutaura kudaro unozazomapana kuita munodzosa machira kwaChikumbu angane muri kwachizwa pana Nyakutombo bato muri nachenyuba muri kwaChikumbu ndio zvaichaita kuti kana ine unoenda kudevedzo ndoine imimi muriona mukwasha nayo njiri ndiye homwe yakakasa kuzwana seku achifa zvinodzoka kupi uku pamupanoda musikana futi handiti zvinodzoka uku imimi mune muri papipa. We are not there. Makabenefita mayo kanene masira kudezo masira kudezo ndio anangoenda kudezo kwasegwe muruti asi zviri kwaChikumbu ndikuti Nyakutombo asadaire nyaya isiri yacho imimi iwe unofanira kudhibenda kuti muningina wakapinda muzvikuwa zvevanhu vana sekuru vasi ndokunomira kumira basi kwete machira bhozi anobata vazukuru vanhu vasakureba. Ipo papo ndinodaira kuti akapinda muzvikuwa mwevanhu zvisingabvumirwi asi munoziva kuti mhosva inoenda pamunhu aendi pamutima. Zvakaitika uku mudzimu manje pakutuma kwavakaita vana hauna kuziva kuti ndinotopinza vana pachini madhaka vana vakatongotaurirwa kuti endai modai avasvibva vatosvika vatoita zvataura zvinhu zvakachipa chenzi endai kumasvikiro ekudevedzo mhuri yaChikumbu yaNyakutombo yainzani imwe chindiyani makore endai kumasvikiro ekudevedzo munokutsva zvekuita nemachira munoti zvenyu zvakuita madambe amuita because machira akashatira chinhu musaka mabata zvakanaka nouraya imi mutora machira pane nhekwa pane chizvirimo zvirimachira pane ndiro pane saka se apa mutora zvemachira munoziva kuti nhekwa yacho inochengetwa sei nhekwa yacho munoziva inochengetwa sei here munopinda foji yakaita sei ndozvanitaura endai modzidziswe zvamusikazivi iko kumasvikiro vovoingozi pamusoro echangano inini ndonzi Chaota Chikumbu. Totenda mune kutibatsira kwamurikuita. Dambudziko redu ratanyanya kuita nevazukuru ava tanga tisina kuda kumboramba kuvabatsira kwese kufamba sekwamatsanangura, asi dambudziko ravakaita sezvamambotaura uyu muzukuru wedu Oscar une zvinhu zvaaida kugadzira ndobva auya nemunhu wake. Munhu wauri kuti makoni wauri kuti haisi n'anga isvikiro hameno zvauri mutsanangura hazvisiri chaizvo zvaari kutaura. Pawakauya pamba papatori nevanhu wakatoda kuzama kutaurwa navo wakaramba akati kwanzi ndiri kumhanya ndine zvandoda kugadzirisa ndobva ndamhanya iye yuyu muzukuru wedu vaaenda kwaakaenda ndo pakazoya meseji mazuva rodoka acho kuti tete wenyu ashaya asi auya kuzoita zvaangati kuita. Saka isusu dambudziko redu tatinayo ndiro kuti iwewo nemunhu wako wakauya nayo
manga muchitsvagei ndo hondo yedu yatinayo nayo kuti iwewe musha medu wakayozotsvagei tete wedu kana anga ane nyaya dzake tiripo isusu wakatadza sei kuti tumira message kana kuti enda unotorewa navana sekuru wako uye nawo makoni tanga tiripo ende iwo babawa wanga waripo isusu tanga tiripo but uyu akangouya nerweseri nemunhu wake ndobva waita zvawakaita ndobva waenda nanhasi amukuzwa nyaya yekuti wakazotoaka wakazombo yakadi uyu munhu utori neagenda yaari kutoita mumusha medu zvaari kugadzira zvinhu zvake zvatisingazivi isusu pese patoda kuti tisangana naye ungotiza haambiri hatikwanisi kutibatana naye titaura naye saka uyu murume namakoni nawe kuya naye ndio chaiwe uyai namakoni pana vatibatsire asi kumba munogadziswa but chiripo ndechekuti ivi nyangwe mukawana umwe munhu anokupai guidance yekuti machira aya moita sei mawafambisa sei zvomusha mei mogaino zviripo noti zviri kuva nemuzukuru kwete nana yakutombotwatungamiri nyakutombwa mutungamiri wana chikuru neshavi rawo musvikiro nderawo iri parakaripa namai wenyu ranga risirira nyakutombwa imi makatongohyawo zvakahika mikaka nezvaiuya nevanhu zvatopfuura zvakutoendawo ende wana nyakutombwa zvikuru edu wakatitaura kuti imimi namakoni makangofanana makoni yange iri first time yedu yekutomuonawo chero pakawanogona kupupura wanga usingatomuzivo yange itori first time yekutowatosangana pakazoshaya tetwa yanhamo wakazouya naye wakaita zvawakaita hatimuzivi kana baba ivanogona kupupura munomuziva here makoni aingaita manga muchimuziva here makoni asingamuzivo uyu ndayangomuziva aiwani dzokai pana pamuswa 9 May next time uyai pamuna mutsvagei makoni pamusoro imambo indoitwa Robert Chikumbu nyaya mataura tainzwa Victoria Mswanai asi pane pamwe panandira kuwedzerawo pekuti makoni paakauya tatiri tese nababa tatiri kunhamo then auya vapinda kumusha ndobva anoita zvaakaita then vazouya later kwatiri tukazoti alright baba chiendai munonzwa kuti nyaya dzacho ndedzei baba ndobva wangoenda vangoita zvavangu ari kuita zvese nemaprocesses avo ekuti hanzi makono wakataura kuti hanzi ndiye iye Oscar ndiye akataura kuti tete vane gwara ravo ravanoigwa naro saka inini zvandadongobvunza angu ndezvekuti zvinoita here mambo kuti munhu anofa nhasi mogara naye 4-5 days muchiti muri kufambira matanga muri mega pasina kana munhu wekwachikungu after 4 days mozouya naye kubva kumusha kwenyu mopfuura mavillages 3-4 kana 5 mouya naye onoputikira muzombwe imomo muri kutaurwa kunzi izombwe handiti runzi izombwe angasi mochari handiti wakagara naye iye Oscar ndimai wake waanga akagara naye mumba kusvika azoputikire mumusha medu isusu saka ipapapo mambo ndopandada kumbobvunzawo kuti zvinobvumirwa here pamutemo kana kuti before tozouya hedu namakoni asi ndandirumbokumbirawo kuti kana zvichiita zvisingabvumirwi gambochadyo pamusoro imambo aiwa handisi mukuru wanga uyu nawe yakadhileya process asina ndikumbirawo kuti nhau yakadhileya program mukatarisa mai vari kutaurwa ndivana sekuru ava kuti takagara navo mazuva akareba ndofunga kuti the very first day rafamai rashoka sekuru ava takatovasiya vapaumba paibva pataurwa kunzi ndofunga munin'ina wangu une nhoroondo yacho avataurwa kunzi mai wedu isisu wanga wakataura kuti kana ndinga ndafa inini ndinoigwa nevanhu vekwachaminuka nembira saka mai wakafa Sunday kuma9 saka ndipo takatanga kutoita maprograms acho ipapo
akazoenda kotakura futi vanhu vacho vembira kwachaminuka kuya nawo paumba pachiripo papa ndimakoni wacho. Asvika ipapo nevanhu ava ndopakabva vataura kuti vanhu vekumbira vabva vataura kuti imimi vanhu vekwanyakutombwa chibvisai maoko enyu pane mutumbu uyu nekuti isisu ndisi takasiya tataurirwa gwara remaendero achadaita munhu kana isi atisikazwi kuti mai vedu vadaenda kuiswa mubako tati kungoti vari kuenda pachidzeki muri kuona. Asi isisu hatina wanga takataurirwa pa sekuru wavangu kuti wakawitnesa kuti wanga wakataurirwa kunzi ndo mawitiatichaitwa sei akazoya kuputikira kuzvombwe kwachikuru haana kuputika takagara naye futi totaura zoti mera bambo munhu akaputikira umwe hongu mama saka yauramba handina kuzvizirwa hangu hatizviziva izvo kuti kuputira kwezvinokamira sei onazonakana pangundi paya kuti pakatota here handina kumbozvicherechedza pasikuru izvo zvakaitika mama muri vakumbira vana kubhadharisa mukuru wari kwete dare rineri pana sachikumbu asimuka ataura dare renyu remhuri rekwachikumbu ndororipisa vazukuru kana vakadarikidza mazuva vasina kusuma pane zvavakadarikidza zvinhu zvavo zvisingade pachivanhu idare remusha wenyu rinopashamu kune mukomana yake kuzopinza vanhu mumazombo iyi ndo yamangarwa kudai handiti iyo ichazotaurwa kana vanhu vadi vauya kudai asi iri internal yekuti munhu akaputika bosi avaidhire vachimira zvavaimirira imi musikazvibvumidzi shambo inoenda kuna vakomana vanobhadhara garai pasi mudhara isu zvada kuita uyo achabhadhara asi makoni ngauye muno because ukaona kumbira ariko makoni ukaona kuzvombwe ariko makoni kuzwa kwemunhu ariko makoni kwese makoni ariko kwese kaakaita muri pachikumba ito hatomuzivi saka imi kana muchiti kwachikumba hamutomuzivi saka akazoziva sei kuti uyu paakata akasiya taura kuti pandinofa ndinoridzirwa mbira kana ari iye akazonotsvaga mbira akazviziva sei kuti munhu afa panapa anoda mbira kana anga asingaizivi akasvika sei alright ngatisangane sakati imi makomana tsvaga yani makoni auye pana right handi ngatisangane sakati sakati